Nyaya yake Sandra Hove wekuurawa Bulawayo yakwidza mutarara mushure mekunge parufuro rwake vabva vapopota veukama vakati bodo makanyepa mapurisa munonyadzisa kuuraya umwe wenyu muchimuurayira zvinhu zvevakomana. Ari kunzi akaurawa 3 AM neFriday achinzi ari kumhanyisa matsotsi ndo zvakaburitswa nemapurisa paripoti yavo, asi mushure mekuzotarisa mabullets nekuzoita forensic pabva pabuda information yaprova otherwise. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Unoshaya kuti chiko chapinda mudepartment remapurisa. So pakaburitswa nyaya yekuti musikana akashutirwa kuPhumula South Suburbs uko kwavaimhanyisa matsotsi. Angari part of the team Lozi K and anonzi akawana magunshot wounds ku upper body yake zvinova zvakakonzeresa rufu rwake, asi zvazobuda kuti aiwa handizvo zvakaitika. Mushure mekuti family iramwe chitunha vakati isusu hatisi kubvisa body kufuneral parlor kusvika matudzwa chii chakaitika. Pakazoindiswa zvinhu kuforensic ndokubva paburitswa zeta raP bullet mukati make Sandra zvichiratidza kuti anga ashudiwa neumwe wake. Musikana mutete uyo ari kunzi akatorerwa boyfriend, kwete murume, boyfriend anonzi Sivanda mupurisa uyu, asi mukomana wacho airwirwa haana kutaurwa kuti ndiani. So workmate yake ndiyo yakamufura. So zeta raP yabvuma izvo kuti aiwa ichokwadi kuti bullet ndere zeta raP uye akashutiwa neworkmate yake, asiva kuti aiwa yanga ingori mistake. Family kati bodo imimi muri CID ndimi munobata vese vanoita nhunha dzakadai, why musiri kutaura chokwadi kuti mwana wedu aurayirwa chii? Ende munhu akamupfura anoziva panouraya. One shot munhu akatofa. Ngavaburitse zita reboyfriend yacho zvibve zvangozikamwa kuti chii chiri kuitika. So vachinge vaziva kuti munhu auraya ndiani, munhu ashuta, ndokubva vatora avo bhodhi yavo ndokuenda kunoviga. Mapurisa anga ariko vachimacha vachiita magani salute avo kana kuti zvinonzi zvinyi, asi hama hadzina kuzvifarira. Dzangoti toziva kuti nomwe yenyu kuzviita, but right now hatisi kufara nekuti maitiro enyu aya aiwa mune hutsinye. So bamunini vanga vachipa shoko vote of thanks kana kuti vachitaura vakamirira vana baba, aiwa vabva vataura zviri pamwoyo pavo vakati mimi makauraya mwana wedu. Zvakaoma guys, zvinzwire vachitaura. Ende kukona kubuda pachena kuti Mwari ndidetseredza ndeta zvisizvo. Makomishina muripo, mapurisa makuru, this officer must be locked in. Anopewa ini chango yedu ashoma nemari dzinonetsa kuzongoteera tumukati kudii. Imo asikana mukasapotana zvakadai mapurisa is not fair. Munokumisa kwamakabva, mune vana vamunavo, mune hama nechamwari. How do you feel hama yako ichifanizwa yakafa kudai? Kufa kunotendeka. Hakuna mbigwi, hakuna mashura kuti unozenga. Waita discharge wada. That robber was not armed. Was not armed. Munhu wanga akatsika pakudai. Munhu akatsika pakudai nomushipirachi. You are trained. You are trained, you guys. You are trained, you guys. Yeah. Makapasa and mapurisa Zimbabwe, Africa, the best of the forces in Africa. Akunga kura kuti. Pamuna siramti. Mbava. Wengupa munobata ubata bandi, unobata bandi. Mwobve kubetserai. Tiri kupurudza muchimacha kudai. But it's not fair. Kupa idzai mpururu, hazvizi kumpururu. This is not a decent burial of a police officer. This is not a decent burial of a police officer. It's unfortunate bazo kuti. Zviri pamuchemo kuti muvigo mwenyu chidai. But kwandiri hazvina, it's not even worth it. It's not even worth it. Asi dai anga aripo, ko vanaleti vanongoti vanaleti vavo. Dai anga aripo leti achichema, chimuti nechinyarara. Wakaita mistake, Cassandra wafa. Not kujenga kudai. Kujenga kudai. Vanhu vopa report yokuti robha yashuta munhu. Hakuna munhu anokunda mupurisa weZimbabwe kubata futi. Maziwa, vakaenda JRC yakanyarara neZimbabwe. Vakaenda South Africa mapurisa eZimbabwe unoziva futi zvakanaka. Hakuna kana even mistake apa. Haisi mistake. Haisi mistake. Deliberate. This was intentional. Kudamtia kuchuda ndo capable homicide because there was an intent to kill. Intent to kill. Kuti uraya munhu.
Monetsana na officer charge alipo na grounds watu commander. Maiudzwa nema grounds commander muri pano. Maiudzwa nema na vanhu venyu. If ever there were 4 or 5, drop them in. Vachakudza chokwa. Yes. Zvakapera kare zviya zvekunyepa parufu iko zvino vana vachaita izvozvo vana vachadi vanhu vanoita nekutsikirirwa vasvika pakuti aiwa mapurisa handina basa nazvo kuti muri vanhu vakaita sei angovaudza zvino vanga vachingotarisa pasi vana ofisa uku vachitsva nezuva ukuwo maybe bhutsu dzavo dzinenge dzatsveyama kana dziri kunokora mavhu pasi asi chatinoziva ndechekuti vanyara chaizvo nemaitiro eumwe wavo chiko chakadaro chinenge ngozi imi ndimi munofanira kuva muri magadhiyeni muchiprotekta vanhu zvino kana inimi murumana sembwa kudai zvinobatsira chii izvo zvokunzi kwai nekuti ndine pfuti ndine simba woburitsa pfuti muchirwira mukomana chaiye boyfriend manetizens ari kuti bodozve asi boyfriend yacho inenge iri wiki nero inotengera vanhu mota kusoni hasikurwa wani anenge amboita seiko but maonero zvakare manetizens ari kuti boyfriend iyi inenge ichitori murume wemunhu zvokumapurisa nekuti nesika zvinogona kutongokutemesai musoro muuraya naboyfriend izvezvi boyfriend yacho zita rayo chairo riri kuvanzwa kwamudzidzi makaita seiko when it comes kuvarume vakadzi hamuna kukosha sezvamunofunga muri kungokoshera machira zvino kana mourayana musikana usiya 4 children vasina vanhu vanovatarisa muchirwira love, I love you, I miss you, I will see you tomorrow imi chatinoziva chete ndechekuti kunanya kuuraya uku aiwa chero mukati mistake ngozi haina mistake ngavavige avo hama yavo chaizvo zvese zvipere nyaya idzi dzichafambirwa chero dzisina kufambirwa ropa remunhu rinorova here guys panyaya yacho yese kurwadza kwazvo ndezvekuti iwe nyakuuraya jere unopinda uyu nyakuurawa watopinda muvhu murume uya odzokera kumba kumukadzi wake onoti zvazviita mabhishu kustreet uko vanhu vanotourayana vachitsikana pamusana pangu then iya okontinya muupenyu hwake happily ever after otonzi awinzigwa chimwe chisikana chabva kuharare uko chatransferwa kuti chizoreplace the departed zvinenge zvatongopera asi anyway guys do leave your comments on what you think kuti uyu musikana anonzi Leti uyu vanga vachitomuda kufuneral vakati deni yanga iri mistake Leti ari pano achizvitaurira kuti that way sorry achiumburuka pasi but Leti wacho is nowhere to be found Leti wacho anenge atotiza zvachose kuratidza kuti yanga isiri mistake tinoti maybe yanga iri mistake kodeni atumira kahama dzake apoterawo kune vamwewo chero vekuofisi chero vekupi but Leti adecida kutiza neupenyu hwake zvinobva zvangoratidza kuti aiwa guys this was planned neko kuziva kuti ndikarova nepakadai apa pamwoyo apa munhu anobva afa zvino kana ari munhu wako wauri kurwira kuti asanyenge kana ari wako zvaanofanira kuva asinganyengi anogonyenga seko iye ari happy uchimupa zvose kunyenga ikoko zvinoratidza kuti haasi kugutsikana nehiwe either iwe une problemu or iye hake ane problem hatisi kujustifya zvese zvaitika izvo but tiri kuti varume hatina zera navo tingaikwayi tingarwira varume zvokwadi aiwa hatingapedzi anotokusiyai muchirwaka iye wotoenda kumba kwaanonopa mukadzi wake masaji votodanana vachitaura kuti kwenyaya yake Sandra waiwa here mumastreets umu anga achitoda neboyfriend iye ari yenya boyfriend yacho zvakaoma guys varume hatina zera navo tikangoziva izvozvo kuti zvakachembedza vana mai vedu izvi nana mbuya vakachembera vakapera nya zvino isu tingazvigona aiwa bodo do leave your comments on what you think nenyaya iri kuitika paBulawayo.